Morning. Good morning. Thank you. Morning. Anybody home? Morning, guys. Morning. Marara say. Morning. How are you guys doing? Morning, good people. Is anybody in the building? Kana uti vanhu vakaenda kuma holidays. Guys, are you here? Yes, Thomas, uri boy. Muri boy, guys, what you saying? What's up? How you guys doing? And the queen is in the building. We are eating bogero, mana. Ya Christmas, kai. Do you remember back in the days when it was festive season, when our parents used to buy us new clothes? You have to get your hair cut. You have to wear you can't sleep. You go chimuka kubvaka na hembe yakatengwa musi wa 21. Musi wa 22 unenge chimuka uchitarisa hembe kuti iripo here. 23, 24, 25. Wakamira kupfeka hembe nyowani yeChristmas. Christmas is around the corner, guys. Merry Christmas in advance. I wish you a jolly Merry Christmas and a prosperous New Year. And as we are preparing for the festive season, ndakakuudzai kuti be careful on the road. Anditika pakudrive apa. Muchienda kwamunoenda, please be careful. Anditi drive iwo zvakanaka to avoid my accidents. I've been seeing a lot of accidents happening because it's festive season. Let's be very careful. And let's be very careful. Ndikugerwa, guys, na Pinkstrand is in the building. The guy anongondigera as usual. Ari pano arikondigera musoro wangu. Kune vanoda kugerwa anditika munombata. Pinkstrand is there on Facebook. This is the guy who does all my haircuts. I always tell you, andigerwe nemwe munhu. This is the guy who does me my hairstyles. Angu ese is very good with haircuts. Is very good. Anoziva kamusoro kako. Anonyatsoziva ukashepa. So Pinkstrands munongombata yeye papage pake aripo, moenda ikoko moti muda kugerwa. Saka auya makuseni. He does home visits as well. He comes kumba kwako mari yako chete anobva atouya obva ira sei obva akupa chikati chiri bow. Anditika saka mumubate. He drives to your place okugera zvaunoda otoluka nice. Anditika pa YouTube is there again. Pinkstrands on TikTok is there again. Pinkstrands anouya achigera. Hanzi natekla uchapindwa nevhudzi mukano. Tekla vhudzi mukano harine basa here. Harina basa rinongosvipwa. Harina basa vhudzi mukano. Is it something that we should be worrying about? Hanzi atizo mu afford. His prices are very affordable. He does a lot of famous people in Zimbabwe. Makaona ma celebrity ese anogerwa musoro vese vana Sulu vese vanogerwa na Pinkstrand. Is very good. Inandwanzochinje ma baba man. He's been with me for a while now. Anondita bo my hairstyles angu. Saka panda ugadzira Christmas ka kuti ndizopinda Christmas ndakapfeka hembe yangu nyowani. Ndiana achiri kutenga hembe nyowani this festive season, guys.
ndiani achiri kutenga hembe nyowani dzeChristmas? Atiudzewo kuti ndichiri kupfeka hembe nyowani. Achiri kupfeka hembe nyowani atirakidzawo nekusimudza maoko kuti Mai Tt ndichiri kupfeka hembe nyowani dzeChristmas. Christmas used to be fun because that's the only time chataidya rice and chicken. Pamazano is like every day tinotongodya rice and chicken, saka aichanyanyoshamishire anditi. But like I told you guys, be very careful. Pamaroad apa amana drive iwo zvakanaka anditi. Kana uchimhanya tanga kufamba nezuro anditi ka kuitira kuti usazobondere, usazouraise mhuri, usazouraise vana. Fambai zvakanaka kumamusha anditi ka. And also if you are inviting relatives, remember there is COVID. It's better for you to know kuti vari safe here, havana COVID here, because unosvika wotospreada COVID muvana, hazvibatsire. Saka let's be careful, let's be cautious anditi ka. Kune COVID ichiriko, usangoti vanhu uyai muzare. I know people vanoda stereki kuti hama dzishanye, but in this COVID we have to be extra careful when people are coming anditi ka. Then chimwe chinhu chandaida kutaura ndechekuti Christmas inguva yekupa, mostly is the time of giving. Remember guys, we have those kids veku Mount Hamden, variku Mount Hamden. They need us. They are also looking forward for Christmas. If you feel it in your heart, you want to be a part of them. Dokumbiro nenyashara dzamwari. If you want to buy groceries, pavana vedu vaya veku Mount Hamden. It's not only vana veku Mount Hamden. Variko ma-orphanages akawanda, variko chero hama dzako chaidzo, chingotenga grocery, ongoendesa, kungofadza someone this festive season. Put a smile on someone's face, ari kushaya. Put a smile on someone's face, ari kutambudzika anditika. It's festive season, just be good for no reason. Be kind for no reason. Isusu Christmas tiripo zvedu. I'll be home with my family, as you know. Oga is in the building, so my Christmas came early, you know. Nenge ndine munhu wangu nevana vangu tichisipakwa zvedu Christmas. Isusu hatigaye kuti vanhu vanoti chii, tichiona zvedu mastreets umo muchingotaurwa zvinotaurwa. But what I always tell you guys and teach you is munhu will never be happy about kubudirira kwemumwe munhu kana kuti kufara kwemumwe munhu. Usamisirwe mufaro wako nemunhu, usastopwe zvaunoda kuita iwewe mulife, kana kuudzirwa. Kana pane chinhu chandakaramba mulife yangu, kuudzirwa zvekuita nemunhu. Ukararamira vanhu muupenyu ka, iwe upenyu hwako unoenda pastanstill, uda kufadza munhu. Munhu haungambomugone, chero wakaita chakanaka, munhu haungambomugone. There are people vekutotoona kuti uyu muroi. Uroi, you don't need mushonga. Mazano uroi, you don't need mushonga kuti uone kuti munhu anoroya. Unotongona ne-action kuti uyu muroi. Because mazano kuroya hakuzi pajuju. Godo chairo uroi. Ukaona uchita godo, especially kuitira godo munhu usingazivi, unoti uru runofamba usiku. Uri kupiwa mushonga kutopedzisa munhu one time. Because you are waiting munhu godo wausingazivi kana kuti ari kubva kupi, kana kuti anoyerei, kana kuti munhu weblack here, kana kuti webrown, uda kuudzira munhu. Unoona munhu achida kuya mulife yako kuita counselor. Unoita counselor wakamboshanda kucounseling ningirikini. Kucounseling session. Hanzi neuyu masviba Mai Tt ndiri mushade. Ndiri mushade, mira ndiende muzuva. Pinkstons mira ndibudie ndiende muzuva. Ndiri mushade. Mira, musikundiona, ndiri too much more. Makundiona? Good. Panapa pariboa. Sorry guys, ndiri mubako. Ndidambokuudzai chinhu chinonzi uroi guys. Uroi, ndida kumbokulecturirai nhau yeuroi. Yandoda kukulecturirai zuva ranhasi. Wakaona uchigodoka nemunhu asinei newe, wausingapika na dhora, wausingapika na mari yekutenga chingwa, uri muroi. Wakaona uchigodokerwa nemunhu anozvipfekera achizvichenera,
asingakukumbire sendi uri muroyi. Wakaona uchigodokerwa nemunhu aita achievement yake usina kana sendi raunomupa uri muroyi. Wakaona uchigodokerwa nemunhu ari kuzvitira tunhu twake uchiedza kukwikwiza naye apa una level rake uri muroyi. Uroyi hautangire pakutora mushonga uchisira munhu, unotangira paaction. Uroyi action chaiyo ndokuratidza kuti iri zimuroyi chero riri kurwadziwa. Unonzwa munhu achitaura kuti ndakanzwa musono munhu achindikansela nenyaya yemurume wangu. Hanzi imagine munhu anoramba achingoita varume achinjanisa varume. Iwo kuchinjanisa kwandaita varume kwakuaffecta papi muaffection yako? Zvakurwadza papi unoda kundipa counseling yekuti ndandakaroorwa then ndikuda kuroorwa? Chekutanga kambenganzi murume wemunhu, murume wemunhu, yakatsviriridza. Chechipirizi kanzi anongofambira murume, anongofambira murume yambofa akatsika Zimbabwe because ari kushandiswa. Chechitatu murume wacho auya, zvipi? Unosvika rini uchigugula kuta kurwara neprogress yemunhu? Ndichasvika pakuroorwa uchingovukura, ndosvika pakuchata uchingovukura, ndosvika pakumitiswa kuita mwana uchingovukura. Iwe muroyi, iwe gara pasi. Bata hana yekuti Mwari ndibatsireiwo, ndinotozvidawo izvi, ndotodawo kuroorwa. Mwari, ndinotodawo murume. Mwari, zviri kutoramba, ndosaka ndiri hure ndichikechesa pazuva. Because ukaona uchitsiurwa nehure rinokechesa varume 10 pazuva, iro roda kukuudza zvekuti iwewe wazowana mumwe murume kana wechi4. Apa iwewe unoita yekutengesa, so yekubhadharwa every day, ozoda kuudzira mumwe munhu. Kweiwe yaunotengesa wakaudzwa nani kuti unotengesa? Unorwadziwa nerelationship yemunhu wausina ukama naye, kumuudzira zvekuita kuti this is too much. Ko vana vanofungei? Vana vako muroyi, sit down. Unondiudzira zvekuita kana nemhuri yangu kuti hanzi saka vana vake vanodzidzei? Vangadzidzei pakudii? If it is not working, if a relationship is not working, you move on. If a relationship, you don't force it. And hauipindire relationship kuti hanzi pane munhu achati handitika. Ungati uri hure zvaro rekujokochoko kopfambi zvayo. Pfambi inoita kupiwa award yechipfambi, inoita kubhadharisa stonyeni. Unoda kuya uchipa mumwe munhu counseling ari kuzvipindira musvitsa. Iwe wakambobvisirwa kana tsvakirai kuno chai makandinzwa nani chaiyo wakambobvisirwa? Kana kungonzi makandinzwira kupi? Hauizii. Unotengesa pakati oda kuya uchirayira vanhu vanobvisirwa. Sit down muroyi. Unodaita competition, zvikazodai ukaona uchida life yecompetition istereke every time, kuda kuita life yekukombita kuti nhasi ungakombite kukuya pano kukombita neni kuti hanzi zvakazodai, so uri muroyi. Unotedza kudya kubva kuseni kusvika rivire uchifunga kuti Mai Tt nhasi vari papi? Nhasi vadanana nani? Nhasi vazodanana nanhingi? Ndisiye ndidanane newandoda. Handikanzelwe nejokini. Kukanzelwa nejoki kuti joki rinoya pano kuzondikansela risati rakambobvisirwa kana $2. Ukaona uchirwadziwa, godo iroro huroyi, handidi kukunyeberai. Kana huku chaiyo hausati wakambobvisirwa, kana kiti chaiyo inoti miyo kunzi Mai Tt auya kuzombokupai kiti yestonyeni yemwana wenyu. Unoda kuudzira vamwe kuti zvazonyanya nekuti wazoita mumwe murume ukazoita. Kweiwewe chimbobvisirwa kiti tione kuti unorespectwa. At least uchichinjanisa uchirespectwa uchimbobvisirwa kiti zviri nani. Amai vako vanodya kiti yestonyeni yako. Zvo kana uchishudhwa beans uchishudirwa $2. Unoshutirwa $2. $2 yaunoshutirwa. $2 ouya kuzotaura munhu auya kuzobvisirwa kuti hanzi no shuwa vana vake vanodzidzei. Kweiwe paunobuda uchinotengesa beans vako vanodzidzei? Iwe paunobuda uchinotengesa beans dzako
vana vako vanodzidzei? Wakaona uchimwita that system iyo yekurwadzirirwa munhu. Focus on your life. Focus on your life. Iwewe kutanga wazvitarisa so. Don't be too judgmental. Unoda kuzvita Judge Judy. Unoda kuzvita lawyer remunhu. Unorwadziwa kuti hanzi kwechekutanga munhu ndazviwanira munhu wangu wandakawana pablack market. Black market yangu yandakazviwanira munhu. Murume wemunhu ane mukadzi wake zvakazoti zvakapera izvozvo. Vaona kuti aiwa relationship yaramba ichienderera mberi. Vaona kuti yakontinya kuenderera mberi, yachinjwa musambo. Zvakazodai iye ndiye anongokwira ndege. Zvonasi munhu azokwira ndege akati ndakwenda kunoona vabereki kuti ndiwane mukadzi wangu. Unosvika rini uchiopoza kunge munhu weopposition party? Kushudhirwa beans data. Ngatityei Mwari vasikana. Don't be too judgmental about my relationships. Hapana munhu muupenyu anombopinda murelationship achida kubuda murelationship. Hapana munhu angambopinde murelationship achida kubuda. But kana zvisingaiteka hauzvimanikidzi. Ita keta ndipo Vaseline, my lips are drying. Tikatarisa majority yema marriages nema relationships. Majority yema marriages nema relationships. Hakuna munhu anoda kuti hanzi ndoda kubuda mu relationship. People get married for good reasons. People get married for the best reasons. But kana zvaramba uda kuti munhu agare achigara achimanikidza. Munhu ogara achimanikidza relationship kutya kuti hanzi munhu achati hanzi wachinjanisa varume. So long uchitombochinjanisa vachikubvisira zvinoreva kuti vanokurespect. Munhu wese antopinda mukurorwa achifunga izvozvi mukurorwa mandiri kutopinda ndichitogaya kuti ndichagaramo. But kana wapinda murelationship isina macheya haugari. Relationship kana wapinda isina macheya ungagare. Unondipupira furo. Kundipupira furo. Nekuita competition neni. Competition neni yacho unganyatsotoigona kuti hanzi chi. Ndo panotangira godo. Kugodoka nekuda kuresearcha life yemunhu. Unotanga unogara kumba kwangu. Tinenge tichinyarara. Sometimes these days ndakaudza vanhu kuti I don't have to report to anybody. I no longer have energy to respond or to be justifying myself. Justifying myself, shayo. Ngogara uchingozvijustify. Musunono ndakanzwa musunono ndichitaura zvemotikari yangu chaichai. Zikanzi akatengesa motikari. Ane zvikwereti. Unoshiya kuti munopinda mbenga account rangu here. Kusaziya kuti ndakato upgrade izvozvi ndinofamba nezi vhongoma ziheavy ndikakurakidza izi vhongoma randofamba naro. Munorohwa nehana ndakatoichinjira varoyi motikari iyoyo. Because unogona kutoteerwa ukafa. Uri kunzwa? Ndakatoichinjira varoyi. If I show you my car now yandiri kudriver, munoshokwa. I upgraded. Ndane worse than yandandinayo. Worse vhongoma ondifananidza nemunhu anofamba ari mulunch box. Andipenge. Ungagare murelationship isina. Ndikakurakidza ivhongoma rangu. I upgraded. Kwete zvenyu zvekusora muchinyeberana zviya kuti hanzi Mai Tt vakabvisa. Handite zvikwereti. Ndotamba marounds tichita mari each and every time. I actually upgraded my car. I don't owe anybody anything. Kuda kukudza kuti nhasi ndazodai so. If I show you now the kind of car I'm driving, ndoudzwa Mai Tt ane zvipande, whatever. Zvekuita sei? Zvawakaona kupi wakambopinda muaccount mangu.
hatidi zvekutaura because takaona kuti hatingauye tichiripota chii kugara tichi zivhongoma mama. Iwe chitombomira nditomboshuta shofu zivhongoma rangu panapa. Zivhongoma muriziye here? Mira ndimbokurakidza kwete zvekuswera iro riri kugezwa nawasu zi upgrade uri kunzwa. Handiswero ndichichinyirwa nevanhu vanofamba malunch box. Muri kuona zivhongoma randakufamba naro. Chirega torakidza kurakidza number plate bhozi rinoswera rakuteverwa. Akachinja motikari, akabatirwa zvipande. Muri kuona iro upgraded futi Benz futi brandada. Unzwa? Kwete zvekuudzwa kuti hanzi unoswera uchistada upenyu hwangu. Unostada upenyu hwangu ungahukwanise kana kuswera kukombita neni level rangu uswera everyday unomukira kuda unditsvaga kuti nhasi ndaite chii. Mutupo mama. Muri kunzwa? Mutupo. Vazokurakidza manumber plates. Handiti iya yanga yakuteererwa. Imwe yacho yanga yakuteererwa nemaziroyi. Uri kuriona here? Hanzi ndakaisa chikwereti. Vari kutondishaya kuti ndiri kufamba neipi mazuva ano because ndakaichinjira varoyi vava. Muri kunzwa? Ndakaichinjira varoyi motikari yangu. Iro upgraded from that big badge. Ndakaisa top up. Ndobva ndatenga latest. Muri kunzwa? Latest from that one. Muri kunzwa? Handiudzwe zvezvipande inini. Muri kunzwa? Handiudzirwe zvezvipande. Handiudzirwe zvezvipande panapa padheni pangu ndichiudzwa zvekuti hanzi zvakazodai zvikazodai. Muri kunzwa? Mutupo haizi BM iBenz. Ndingabude muBenz ndichipinda muBM. iBenz futi latest upgrade iro ondiudza kuti hanzi inini ndakazoita zvipande ndikazodini ane stress rezvipande. Handite stress rezvipande inini mazano handisi kungorakidza vanhu. I'm not showing people my achievements. Muri kunzwa? Ndakazviudzwa kuti handichade zvokuti but ndikazoona vanhu vakuramba vachilaudhaka ndodzoka futi nerimwe engo. Muri kuriona here ziheavy vhongoma. Uri kunzwa? Kwete zvokuswera ndichiudzwa zvokupenga zvokuti apera akatengesa akabatirwa zvikwereti. Zvipi? Zvekupi? If you study me you won't graduate. Not even a single day. Muri kunzwa? Not even a single day will you graduate. Palife yangu inini. Handidzikisirwe zvekudaro zvekuudzirwa zvekuitwa nevanhu. Inini. Handiudzirwe. Swera munditira malife ekudiscussa mabank accounts yangu kuti hanzi chii chandoswera ndichiudzwa zvisina basa. Latest upgraded. Yande ndirimo mutinda hundione futi. Mamuka seiseku tamuka. Mukunzwa? Saka vanhu ngavarege kutaura kwavasina kuswera tisingade kutaura. Kamwako futi kakapaka pasaidi ka extra. Uri kunzwa? Ka extra. Kari pasaidi. Inoti inini Mama Tt kwete zvekuti hanzani. Inini Mama Tt kamwe ka extra. Handiudzirwe zvekuita nevanhu inini. Muri kunzwa? Payadi pangu panapa musandiprovoka pano payadi pangu. Muri kunzwa? Hatisingadi zvekutaura tichinyarara zvedu tiri kumateresi. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Ndoudzwa tamuka mamukase. Mukunzwa? Hatitaure, we don't have that time. We no longer have time yekuresponder. But kana takuresponda zvakazoti hatidi zvekutaurisa. Hazvina zvatinotipa mulife. But otherwise inini ukandistada unogona kukwira BP. Hautombograduate. Haugraduate. Uri kunzwa? Handiudzirwe zvekuita nevanhu. Nemunhu anofamba ari mulunch box mugetekete. Handishanyirwa nemunhu anofamba ari mugetekete inini. Ndogara ndichiudzwa zvisina ndichinyarara unosvotwa murume vana vanoti chii. Chero ndikapinza murume wacho kubva kuseni kusvika rivire. Chero ndivakaita 10. It's my life. Unoda kuudzirwa life yako nemunhu kuti chii. Anofanira kukuripotera iwewe kukuudza kuti hanzi chii. Ndo handiitirwe competition nevanhu vasina basa. Handiitirwe competition. Brand new car. Nenyaya kuti vanga vasiri kuiona ka.
Vanga siri kuiona vakutofunga kuti anyway tadzokera kuna baba men. Dandangu yakuzotaura bosi vanhu vanodherera tinenge tichinyarara unozva tinonyarara so. Kana tanyarara vanhu votofunga kuti vanhu vari kushamisira handibvairwe vanhu vanodhiraivha magetekete ini. Handitenge motikari $500 imari yegrosari. Ukarona my life yekuda kugara uchisadza munhu unorwadziwa. Unorwadziwa usvika pakugara uchisadza munhu every day. Every day. Every day. Every day. Every day. Otogara uchingotaurwa auneti. Unofanira kumbogara pasi kuzvibvunza kuti but chandiri kuswera ndichirwisa munhu chii? Ndo benefitei pakurwisana nemunhu? Hapana chaunobenefita, but unenge uchingonditaura kubva makuseni kusvika rinyure. Uda undienzanisa level. Inini I work hard. As a single mother I work hard. I always tell you. Inini I work hard. Upenyu hwangu ndewe kushanda nemaoko aya. Ndinoshanda nemaoko aya. Maoko angu maira ndoshanda nawo. Baraundi atinoita vabvunzei vakadzi vediaspora. Ndotamba maraundi vakadzi vediaspora they know. Tinoita maraundi tichikandirana tichiita zvatinoita tichitengesa tichifamba tichidii. Asi mwe mhano mukakuseni usvika rivire achidangotaura nezvako. Norwadziwa neupenyu hwangu. Ndarorwa nhasi ndabuda saka zvakubata papi wakuda kundipa counseling. Ogari munhu ari tii hanzi oga azoti auya kaizvezvi. Auya kutozoona kuti vabereki vachona ivavo kutaura kuti ndini ndoda kuisa mwana wenyu ringi. Ruwingi kuti pfe ruwingi ipapo. Pamamarriage matatu ipapo. Whether you like or not, ringi iri kutonzi pfwere. Aripoga anoshaika akachipindira akasvika shota futi. Apinde hafi akatsika muno kuti chikwambo. Ari pano. Ndoita zvandoda naye. Mumba macho manogara ndemangu. Handiudzirwe zvekuita. Handite mari nemusana ini. I work hard and mind my business. Shinirwa nevanhu vanofamba nemagetekete ndopenga here. Zvoti ungoda kubvunza kuti unozvifambisa sei? Wakazvigona sei? Kuti unoswera uchirwadziwa every day. Munofunga kuti kuitawo here? Munhu kana usina content tsvaga zvimwe zvekuita. Kwete kuita content yemunhu. Ari kupikwa murume wangu naye auye uzogero. Akauya whether you like it or not and ndicharorwa whether you like it or not ndichata whether ukati it will end in that. Ende kana zvaita end in tinokontinue futi from there. Ndoswera uchindistadza kwayo uno munhu unenge uchichinja savarume vamwe vane 2020. Iwo hangu 5 ma relationships iwayo. Ndo andoswera udzwa. Unochotwa kusvika sena ine upenyu hwangu. Hanzi? He's coming. Baby, come and get your haircut. Atigero zvedu nemurume wedu titenderere tichinoita shopping is festive season. Festive season ndeyonge munhu une munhu wako. Munhu nemunhu wako. Pamwana mune vana vangani mitupo mingani moda kuya uzonditaurira pana pakuda unditsiudza kuti hanzi chi. None. No. Baby, come and get your haircut. I'm not screaming. I was just talking about something. I'm not screaming, baby. No, I was actually preaching. I was preaching the word of God. I can't scream now. Word of God, you're showing them your card. That word of God there. Baby, I was just telling them that the Lord is good. You are here. Come and say hi to them. Come and greet them. I was just telling them my husband is in Zimbabwe. He came to see my people.
for introduction, you know. I was just telling them, come and say hi. Okay. You keep talking. I was not shouting, baby. You know, you told me I shouldn't shout now. Eh? No, I was just telling them about the word of God and about festive season. Chisa yo kapa amen kaim mungoti amen Amen. Isai kama amen na imi anditi murukunzo. Saka this festive it's a time of giving. Murukunzo andika it's a time of giving and kana kugerwa uye ku Pink Strands. Pink Strands is here. Yes. Anokugera musoro wako zvakanaka. Anditika anokugera is very good. Anditika and Oga is here, guys. Just to say hi to him. That's Oga for you. Baby, just say hi. Good morning, everyone. How are you guys doing? I hope you prayed because prayer works. Prayer works, baby. I was just preaching to them the word of God. Okay, come sit to your tutor. Take that chair. Don't worry. Yeah. I will bed for you. So I was just telling them about festive season, that it's a time of giving. Okay. It's a time of giving. You have to be kind. Find an orphanage. That's what I was telling them. Find an orphanage. You can go and bless them. Yeah. Like what we want to do now today. We want to go to those children of mine I told you about. Yeah, let's go and share. Give them gifts. Let's spread love. Let's preach the gospel. Even your mother, just go there with anything you have. Yeah. Let's bless them. It's the festive season. It's the very time to be kind. Be kind for no reason. Ne? Maybe you can go. Thank you. Let me continue talking. Sakatangata papi. Andi majon. Godo uroi. Munantara. Godo uroi. Godo. Ukaona uchi godo ka godo. Uri muroi. Bata aneko terati. Muroi. Anditika. Godo. Unorwadzirirwa munhu. Kurwadzirirwa munhu kubuda chiuru. Baby, come and get your. Let me finish my finish preaching. It's okay. Please do him a nice haircut. Murugonzwa. Godo uroi. Mirendichitisa. Unoswera uchindiudzira kuzuva rega rega raMwari kundiudzira kuti hanzi zvakazoti zvikazoti zvei zvaunoswera uchida kundiudzira. My man is in the building. Whether Satan amira nemusoro, whether Satan amira nemakumbo. Inonzi this time tinenge tichimba muchato uye wazobudirira muchato uye wazobudirira feli uye ndaita wekubereka ndaita feli uye ndaita wekubereka wazobudirira Dai, aha. Feli uye ndaita wekubereka. Feli uye waida. Satani achida asingade. Vavengi varipo. Vadzivisi varipo. Vanotaura varipo. Vanosvotwa varipo. Vanorwadziwa varipo. Vanegodo varipo. Vanotaura varipo. Ningi ningi varipo. Zvichaitika chete. Satani achida asingade. Daira ameni Satani abhoekane. Ndozvinoita Mwari izvozvo. Whether ndarorwa kechi10 kana kechi20, none of your business. But the truth is, ndinenge ndabvisigwa. Kubvisigwa kuti bvisi. Vamwe muchirovesa $10. Kwedu kune kuchinzi ketu. Iwe uchibairira $5. Uchibairira $2 per round. Ini
ndinenge ndichinzi ketu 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 ketu. Kana zvaramba at least mombe dzinenge dzauya dzichiti muu. Cows came home. Moo. Cows came to home. Moo. Cows, even cats dzinenge dzichiti meow meow. Cats came home. Meow meow. Satani achida asingade. Ndo zvacho izvo. Wedza wamira nemusoro ndo zviri kutozoitika. Wedza wamira nemudumbu kana wamira nesaidi kana wamira uchaita BP yogochinja kuita PB, ichaita CD yozoita RV. Uchingovukura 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 uchingovukura. Hapana kana chekumirira. Vavengi varipo, vadzidzisi varipo, anotobvisa. Isusu redu rinobvisirwa. Wedha ndazobvisirwa kechi20 chikuru kuti rabvisirwa. Wedha ndabvisirwa kechi40 chikuru kuti ndabvisirwa. Andidika cows coming whether you like it. Vamwe muchisara $10 per round, ini ndichingobvisirwa. $5 per round, ini ndichingobvisirwa. Iwe uchingovukura. Hapana chekumirira. Tanga wazvitarisa first. Usati wada kutaura zvemumwe. Tanga wazvitarisa. And life goes on. Usauye pano kunditaura kuti what about my kids? I raised my kids in a godly manner. You don't come here to tell me kuti hanzi vana vako vanodzidze. Vana vangu vanongodzidza kuti kana relationship yaramba unotrya zvimwe. That same applies to everybody. Kana zvaramba vanotoziva kuti relationship ikaramba vana vangu vanotozviziva. Relationship ikaramba usaimanikidzi. Move on. Fully get. Move on. Unozvimanikidza pachinhu chisisaiti. Unenge uchizvimanikidza kuti uite. Unenge uchizvimanikidza on what grounds? Unenge uchizvimanikidzireiko pausiri kukwana? Why do you like to fit in? Don't fit in. Stand out. Kana mukana uchiripo ushandise. Kote kuda kuya kuzonditaurira kundiudzira. Apa iwe wacho uri kundiudzira unotengesa kudai pamarket. Uri open check. Wakambogara pasi kuzoti nhai Mwari ndaneta nekutengesa. Vavarume vangani vapinda apa. Ndoda kurayira vamwe iwewe grocery ravo bhazi makopolo. Gusha nefarira pazuva $5 mangani. Kana waka negotiate pamwe unenge waisirwa $2. Waka negotiate 2 pazuva. Open check. Oda kuya uchirayira munhu anotombobvisirwawo zvake dai isiri mweya yechina inenge ichingoteererwawo kana mweya yemadzinza kana mweya yamheno kana yemadzitete. Ina handinambobvira ndakaita murume asi wandinongovhurira kudai so akasandibvisira. Because that is not my belief. I believe in marriage. I believe in muchato. Ndinotoda kuroorwa nekuchata nekugara pasi. Ndosaka ndichiti kana murume ndikadana anofanira kubvisa. Zvikarambawo zvaramba. Ndakasiyana neiri mwezi muroira ndiri kutaura. Unobvisirwa nani? Anombo appreciate kuti tinokutendai amai nekuya sobhadharo sitonyo nemwana wedu. Nevamwe vanoswera kutaura zvechirwere. Who told you kuti kana uri murwere haurorwi? Makanditarisa pane vanhu hopo vatoo hopeless anofunga kuti because ndorwara handiwane munhu. Unomuwana munhu wako. Asi torina chikuda zvakadaro ndo zvinoita Mwari. Unotongomuwana anokuda nezvauri. Indakazvionera zimonya rangu rakari healthy and intact. Whether wazotaura kuti zvakadai kana kuti wazodini. Kana Mwari ati ndizvo, it is so. Pachinigeria nobva kuti naso. Kana Mwari akabvitaura kuti zvichaitika.
zvinoitika whether you like it or not. Naso. Often ubva wototanzi because pana asingade kugara murelationship. Ndotobvisirwa neurwere hwese hwandobvisa tichimwa tichidungira mapiritsi vachibvisa. Tichidungira vachibvisa. What stops you? What stops you? Yeye anorwara, yeye anorwara. Unofira ipapo pakuti pakurwara. Kurwara ndokufa. Nakazvonyera zimonya rangu rekuti hauti bufu so. Haubufule. Really healthy hazard. Healthy hazard. Remember richonduzvati baby, did you drink your pills today? Yeah. Kubvisirwa nemutano iwe uri murwere. Mutano kukatura kudai so. Naso. Iwe uri murwere. Kubvisa matasa plus nandirorwe sick man ga. Andirorwe futi sick man. Andirorwe sick man futi. Ye desperation handiitirwe izvozvo. Inotoketidzwa kwayo yakakwana iri intact yemurwere yekuwedzera mapiritsi. Naso. Don't be deprived or degraded by nonsense people, jealous people. Jealous people. Ukaona manambari teki newe, zuva kubva richibuda kusvika richinyura, otara zvelevel yangu. Healthy hazard. Sikura ndichitaura zvikazoti. Unoona munhu wacho unongo uchikompare naye uchizvisa pasame level ichikamwariwe. Do you know kuti the best way kusvika paupenyu unotobvunza kuti nhai makasvikawo sei? Munhu kuzvifambisa sei? Kutokumuka makuseni unoita portfolio remunhu wausina kukama naye. Portfolio raunoita remunhu wausina kana kukama naye. Portfolio rekumuka kuseni kuzotaura zvemunhu wausina kukama naye unotomuzira zvikwereti zvake wakazviona mudhairi iripi. Mudhairi rekupi rawakaona. Raunoswera uchira kuti hanzi iye munhu akazodai, iye akazochinja, iye ane zvikwereti, iye ane stress. Unoziva stress yangu unogara musoro mangu. Manje unorwadziwa kusvika wafa. Enda umbofe. Zvakanakira Mwari ka paunenge uchirwadziwa ipapo ka haufe wakasvika level iroro. Ene Mwari ambofe wakada kuti ubudirire. Unongorarama life yoyo yechigetegete iyoyo. Handiti ka chigetegete ndo chaunonga uchingorarama so. Chilife chekubatanidza chemawaya so. Chemawaya kudai. Chekudhunge mtunge yelife. Because you are bitter. If you release your heart so, kurelease heart yako so kuti Mwari ka moyo wangu uyu unorwadziwa. Unorwadziwa so nesuccession yemumwe munhu. Mwari moyo wangu uyu unorwadziwa nemukungoona munhu ndinonzwa kurwadziwa. Ndibate ndicleanse moyo wangu ndiri muroyi. Unoita portfolio remunhu wasina ukama naye. Ukama naye hauna. Ugotoziva kuti hanzi munhu hanzwa. Iye ari kudyiwa. Iye ndiye ari kudai. Iye ndiye ari kudai. Une information yemunhu wese but unogara the worst life mugeteketo. Apa une information yemunhu uyeye ari padenga pako by far. Onzwa mumwe munhu achitaura kuti hanzi I am proud of. Hakuna munhu ari proud of nhamo. Ngatiregedze kunyeberana tichisimbisana nema. Guys, I want to tell you something. Hapana munhu ari proud of nhamo. Nhamo inorwadza munhu kusvika pakusvotwa nemunhu. Hakuna munhu anotaura kuti hanzi I'm satisfied with my life. Unonyeba. Hausi kungozviwana uri kutodowo zvakanaka. Unofunga kuti ngotanzi at least me I live my life. Life yemawaya yo. Who is satisfied in a life yemawaya in this day and age? Who is satisfied in a life yedhunge mtunge? Urukukanga waya utanga kunyeba utanza I'm content. You are not content. You are suffering, my friend. Change and work hard. Dakunyebera until you are proud of Namo. Who is proud of Namo?
I am proud of Namo. I am proud of what I have. I am not fake. Sit down. You have nothing. You are suffering and you are bitter and you wish you could be like everyone else. That's why you are always trying to calm yourself. Hakuna munhu ari satisfied nekutambudzika. Munhu wese anotoda zvakanaka. Musanyemberane muchinyaradzana kuti at least I am proud of what I am. I am proud of Namo. I am proud of kufa nenzara. I am proud of kuchengetwa. I am proud of kutengerwa kana data. I am proud of kutengerwa rofu charo rechingwa. What are you proud of? You are a disgrace. Change. Namo haijairike. Namo haijairike. I will preach to you. Life yemawaya. Ini ndiri kutaura nevanhu vari panapa ina handina kana mutaura naye because handina munhu wekutaura naye wandingaswere ndichitaura. I'm preaching. Hakuna asingade life yakanaka. Nhamo inorwadza. Ndosaka vamwe vanhu vamutoona vari bita. Unofunga kuti wakaguta ungaone simba rekuya uzotukirana nemwe munhu asine inewe. Wakaguta chaiko. Unenge uchinzwa kuda kurara. Nhamo haijairike. A lot of people are bitter. Ndosaka vamwe muchizoona unongouya vachitsvagiridza zvekutaura pamusoro pemwe munhu. Ninyaya yekuti ari kubaika nokuti but iye sei akasvika apa. Everybody needs a good life, guys. Everybody needs a good life. Hapana munhu anomboda nhamo, hapana munhu anoda kugara mugetekete. Hapana munhu anoda kuita life yemawaya. Kana kuri kuroja kwacho hapana munhu anoda kuroja muchitangwena. Hapana. Hapana munhu anoda kuroja muimba yekuti iri kuda kudonha. Kushaya. Poverty. And then kana waita poverty wakuda kutanga kuti hanzi I am content. You are not content, my friend. Don't lie. I am content. You are content nenhamo. Inini pandaigara munhamo ndakaita shungu. Ndichiroja muma 2 rooms nemuma 1 room. Ndakaita shungu ndikati Mwari, I want to come out of it. I laugh even vanhu zvavanotaura vanoti vanoziva life yangu tudya zvemastenza takasotenga kare. Even this house I'm living, I'm renting it to buy. Everybody knows that I am buying this house. Nekuti I told myself kuti handidi nhamo. Hapana munhu anombosipakwa nekugara mupoverty nekumwa mvura yemubhaketi uchichera mvura mubhaketi rinopisa usinawo kana kafiriji. Kana kafiriji kabloku kefiriji kaya. Otaura kuti hanzi I'm content. Unonyeba. Hauzi content. Takabudamo neshungu. Kwete nekuvenga vanhu. Neshungu. Shungu tichifamba road to road. Hapana vanhu vasinganizive ndichitengesa ma-t-shirt aya. Ndichifamba road by road. Ndichitengesa kuti Mwari shungu dzangu rimwe zuva ndiri kuda kutanga kana kudriva motikari. Nhamo inokonzera godo irori rekuti unogara everyday uchituka vanhu vane tunhu twavo. Uchiudzira vanhu it's a fake life. Hasi zvake. But anazvo. Inyaya yekuti wahuna. Unazvo unongozviona ungoita simple thing. Poverty haiite inokuitisa bita. Unogara uri bita. Unotosiya hwako upenyu wakustada hwevamwe. Ndo zvinoita poverty. Unonyeba. Uri kubatikana. Huna rugare. Musaswere zvacho kuswera kuswera kuisana mutuma groups. I'm proud of you at least. You are not fake. Musanyeberane kanime munhu ari kukanga waya. Kukanga waya, you comfort yourself in poverty. You comfort yourself in poverty instead of kuzvituka kuti handidi mani nhamo ingaindisiye. Hapana munhu asingade chakanaka. At least you are okay. You are okay. Ndichimwira mubhaketi reweti. Mubhaketi reweti ndo mandoisira mvura yokumwa. I am content. Unonyeba iwe. Uri kukanga waya. Fugama nemadzaya utora kuti Mwari ndiri kuda kuitawo level riri nani. Kwete kuswera kutsvagiridza kuti handisaka uya azozviita nei. Unotaura kana zvekuti uya aroja imba yakanaka. Ko iwe akutarisa kuroja imba yakanaka yacho ndiani? Akutarisa kutengawo Benz iyo latest yakapakwa panze ndiani?
kutadzisawo kuitawo upgrade kuita ndiani hapana akakubata. Kana une nhamo, you are peaceless, you are peaceless. I don't know if there is a word like that. You are very peaceless. Kana une nhamo. Hauna kana peace. And I'm proud of you. At least you are living a life with there is no proud in poverty. There is no proudness in poverty. Let's work hard. Let's work hard askana. Tito zvirinani askana. Kwete kukuzirira munhu uri mugetekete chauri kukuzirirwa mugetekete rochi. Ungaite proud kugara mugetekete. Nonyeba. Sanyebe. Godo huroi. Godo huroi. Godo huroi. Ndoda tubve kuseni ushikarivire une hasha nzara. Hunger and tempers, they go hand in hand. Hunger and tempers, same kudai 699. As now you did vari kugerwa uku. Saka, what am I saying is work hard and I wish you the best. Munyu ye atakupindai. Chimbosiyana nenyaya dzevanhu. Siyana nemafaira evanhu. Siyana nezvii zvevanhu. Siyana nema-information evanhu. Information yemunhu kana isingakuitise mari siyana nayo. Siyana nekustudy munhu hauzi geography we. Hauzi kana scientist kana ani. Hauzi kana analyst. Hauzi lawyer. Hauzi counselor. Siyana neupenyu hwevanhu. Shanda hwako. Nekuti vanhu vauri kuswera uchiswera study vavo vakatoenda vakatokupfura by far. And rire yacho kuti uvabate ka, it takes time. Zvotoda kutanga wasiyana navo wotanga kuconcentrate on your own. Push your own life. Usapushe dzevanhu. Mind the business that pays you. Pay attention to the business that pays you. Zvevamwe izvo ukapiwa data rekuti hanzi taura ningi, data ravo rinopera wotangidzazve. Unoona ndikutaura? Mind your business. Siyana hunger and tempers, my best friend kudai. Munhu ane hasha nenzara. Munhu ane nzara anoita hasha. This festive season ka, wanao kana usingashanye kuvabereki, shanya kuvabereki. Anditika unovaposha, unovapa zvishoma. Kone zvitine nherera, drive wo wakananga kunhereyo zvizvi ndikutogadzira kuti ndiende kunobatsira vanhu zvandokwanisa kubatsira. Anditika do the same. And don't forget, tine vana vai vekuMount Hamden. Kana uchinzwa moyo wako kusundwa uda kubatsira, you are welcome. Give me a call. Kana uda kuendesa magrocery, you are welcome. Tingonoita kuti vanhu vafare. Put a smile on someone's face for no reason. Anditika, I love you so much. Wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Marounds edu kutanga msuwa 1. Marounds arudi achatanga zvekare. Tiri kupedza pane maraundi mamwe ari kupera December 31. Anditika, kune vaya vanoda kujoina maraundi. Ndo zvimwe zvinhu zvinotiisa kuti tirambe tichienderera mberi isu. Tichikandirana tichita mari dzedu. Hatina, hatiroyi, hatidi, hatibhadharwa, hatisponswi. Tinoshanda, tinoita nevakadzi wobo madiasporans arimo magrupu edu emaraundi. If you want to know more, you can contact me. From next year kutanga musi wa1 tinenge tichitanga futi mamwe maraundi. Mouya mokandana maraundi wozvitsvagira stand yako kana mota yako kana whatever that you want, business rako. Otofanta life yako. Zvotoenderera mberi. Isu tinotoramba tichi upgrade. Izvezvi ndiri kudriver heavy. Zibenzola mama tint black haundioni nendakanyura imomo. Ndirimo muzibenzola.
unzwa rimo riri kudriver getekete chira kuti chisina kana motikari ndakatova I have two more ndakabhuleta ndane serious benz iri pamusoro peyenda ndinayo yandiri kutoenza nhasi kukisimusi kunoona vabereki vangu ogari pasaidi ndichatombomupa stering kuti chimbofamba nemota mama mushini unoti kwete gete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  kuita kunge munhu ane mudumbu ndinoendepi negetegete iroro murume akauya achidhiraivha getegetera kuti zvaita se riripo rakapaka rakati zhu mumwe munhu ari bhizi kufunga nekuti hachandione ndichidhiraivha imwe we change honey we change cars that's what we do because we work hard we wait for it you know we wait for it saka usafunga kuti kana waona pasisina kuti hanzi apachisi aiwa yaka upgrade one this time hausi kungoiziva because wajaira kuona imwe yamama kutaimira kuti muite zvamunoita we change cars at any given time we want we swap and chop nekuti tinozvishandira nemaoko edu we change cars kandiona next week ndendine kana ndikada kuita 2 weeks ndendichirushuta futi ndichienda imi ndakati this time mari ndibatsirei manje next year ndakuda iri rover chaiyo because mabensola so far ndambomatesta ndakuda kupinda murover chaiyo iwe uri mugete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 ege uchingotaura kwausina kuswera we change girl ilwa girl ilwa ntombo girl ilwa ungavumi ilwa honey we change ilwa sisi ilwa work hard sebenza girl ungadrive igetekete in this day and age ungadrive igetekete wena drive range girl ilwa ungadrive igetekete girl ilwa ntombo ungadrive igetekete lavi drive ibenzi ilatest yani ungavumi from the 1st of January vanoda marounds toda vanhu vanoenda kubasa kwete vanogara mumagetekete toda vanhu vanoshanda anomukiro watoziva kuti anowana salary tikutanga futi marounds edu marounds edu anotangira ma500 pane ma500 pane ma300 handitika ilwa girl we change girl we don't do same stuff same shit every day girl ilwa ntombo saka marounds edu guys anotangira pa 500 handitika 500 300 every month utanga musi wa1 ogara wakabata mari yako handitika mari yako ogara wakabata ouya nemari yako kumeeting oregister ID yako proof of residence ilwa girl uyaiona ibensola girl ilwa newe wasa wapedza kucleana mota wasanenge achinakirwa nemota nyowani nguri yawa cleana wanyatoshayinisere ouya akabata 5 waya yako kana 3 waya handitika ilwa girl ungadrive igetekete uyadrive ibenz ngama-leather seats girl aiwa khangela girl ama-leather seats girl khangela girl khangela i-leather ibensona girl ilwa 500 300 yako uyanayo every month handitika kutanga musi wa1 handitika kutanga musi wa1 ouya nemari yako proof of residence ID yako ouya nayo handitika ouya nayo musi wa1 tonongesa mapepa ukatoita number 1 unotobva wakandirwa mari yako handika
aiwa wasu waklina wasu mota iri kupenye mota kuti ngale ilwake au mazano ndofambira mutinted girl aundiwoni girl kangela girl kangela skoko aundiwoni girl 500 US mami kwete bondi tori diko bondi atite zvemabondi magroups edu emaraundi vanotozviziva atite zvemabondi 500 US or 300 US so long uchigona dzosera metiyo waso spray perfume ka semunhu ari kufamba nadzedzi motikari yangu inofanira kunowirira handitika ilwa gela tiite zvemagetegete isusu unoswera uchichautirwa nemunhu ari mugetegete kuti zvaita se kana ndimiwo shefu muri kuona brandada brand new anditi bensola wasuspray zvimushiningi saka guys ndokuona imauya handiti ka maawadzi angu ndakanyatsoisa pasaidzi uchipindawo unono maawadzi ka uchipindawo mumba munoklina kwete mumba ati handigare mukona ini ndogara mukona ndichitei ndigare mukona inini girl andigare mukona girl andigare mukona ilo wantombo andigare mukona girl andigare mukona andigare mukona ndoshanda girl I work girl I work girl I work girl 300 or 500 every month we do my groups of 10 anditika 10 madzimai each and every group 10 moungana muri 10 moya makabata mari dzenyu proof of residence proof of inonzi ID ouya kwedu kunonga kutori nemapurisa hakutambwe raundi hakutizwe zvekudaro atitizane varimo madiaspora hobo atotamba navana Barbara they know the story kuti mari inokandwa every month otouya handitika wauya kumeeting tonyora manhamba 1 up to 10 wakanhonga nhamba yako wobva watodi ndo nhamba yako iyoyo wakanhonga number 1 wakutobva nemari yako iwe unozvitengera mota yako or whatever business yauda kuita handitika ndo zvatinoita isi tinokurudzira kushanda kwete kukurudzira kuswera uchishotwa unoshotwa neni ungandikwanise ungogara zuva rese raMwari uchishotwa neni ungandigone I work hard siyasebenza anditi siyasebenza siyasebenza very hard girl andiswerere izvozvo kuswera zuva rese ndichikwirira BP munhu wandisinei naye we work girl so guys ndokubata irega inomboita zvaoga tida kubuda guys andigare mukona ini handiswere ndichiudzwa zvokugara I don't stay in a corner takatobva we left that life because takazviudza kuti hatidi poverty handitika hatidi poverty takatozviramba tinoshanda tichizvitengera whether warwadziwa nazvo or wati we work girl we work ndiri ndega 1 chimsinguru so I work hard for my life I work hard for my life handina time yekuswera ndichitsvaga vanhu nekuda kushaudhana nevanhu vari kuita life dzavo ndototamba nembinga vese anandizodwa vaye munoona ndichiteera kumashure kwavo because I want to learn their life I want to reach their level ndinokanjira kuti Mwari handisati ndasvika level randoda kusvika ndiri kuda kusvika ndigare pakona kuti ndotya kuti vanhu vasaone property yangu no iwe uchishanda kushanda ini nde ndichishanda basa handina nguva yekusadhata rangu kushanda zvisina basa ndine nguva yekushanda ndichiupgrade life yangu ndinotamba nemhene dzandogara ndakateera kumashure kudai because I want to be inspired motivated vakadzi vekudiaspora vanotozviziva Mai Tt vanoda zvemotivation vabvunzei vana Barbara vese vari magroups edu vakadzi vediaspora vanokutaura kuti Mai Tt vanoda kushanda I don't have time ilwa girl zvese hapana chandinoshaya ndendichishaya zvaita sei ndoshaya kuti zvaita sei
Andina type yekuswera ungana mukona ini kuswera ndichitaura zvisina basa zvisina nebasa rese zvisingandibhadhare nongoswera ndichivukura mumba mune nzara. No change. Wakaona makuhwa asingakuitise mari, change girl. Wakaona guhwa risingakuitise mari, change girl. Wakaona guhwa risingakuitise mari kana paunorara pari muchikona, change girl. Uri kunzwa? Change. Wakaona paunogara pachita kunge chikwere chenguruve, change girl. You understand? Wakaona paunorara pachita kunge zvinonzi pamhene, change girl. Ilwa. Paunorara panofanira kuonekera so. Paunorara kuti unofana kurota kwete kuita nightmares, kurora makuhwa, kurota makuhwa zuva nezuva, change girl. Unofana kurara hope dzeumambo zvokuti kana wakarara you should have wet dreams, not dry dreams. Change girl. Wakarara uchiona zvako TV, change girl. Kwete wakarara mukona wakaunganirwa nemabuckets, no, change girl. Change. Change girl. Wakarara so uchirowa zvako stonyeni yako naoga uchisimudzira tumakumbo twako so uchisimudzira so feni ichida, change girl. Ilwa ntombo, change girl. Unoswera uchiswera, change girl. Change girl. Makumbo akanyatsodai so uchirowa zvako mbutu uchimbuturwa mubedroom uchinhuhwirira. Change girl. Change. Uchifefeterwa kana usati waisa aircon mafeniwo akanaka so. Onzwa mumwe munhu achiswerera kuswera kukutaura apa akaungana mukona kunge shato iyaya yeni. Oga vachimarineka zvavo, change girl. Change girl. Change girl. Change girl. Takanyarara tisingadi zvokuswera ichitaura. Atitira weti mabhaketi isu, tinoitira weti mubathroom. Takapfuura level rekuwetera mubhaketi. Change girl. Level rekuwetera mubhaketi takapfuura kare. Change girl. Change girl. And at this level handisi kuzodzika pariri ndotokwira, change girl. Wakaona uchienga around vanhu vasingakuchinje ulife hwako, change girl. Wakaona muchiswera uta meeting asingakuupgrade, change girl man, change. Ungaswera upenyu hauziwe malive nemalikes. Upenyu ndehwekuupgrade. Zvino ukangomukira kuti hanzi ndiri kuda malive nemalikes, zvinochinja here? Change girl. Onzwa munhu achirwadziwa, vanodai. Change girl. Indoita zvandinoda, whether ndabuda ndakadii. Upenyu hwangu hwakarongeka. Pamba pangu hapana chandoshaya, zvese security zvese covered girl. Covered girl. Covered girl. Cavido girl. Ndichipinda marumu handigare mukona iyi. Ndogara mukona kuti zvaita sei? Ndechigara mukona zvaita sei girl? Nai munoda kugara mukona here vasikana? Munoda here mukona? Change girl. Mukona munoita here vasikana? Zviti. Atigare mukona girl. Change girl. Gara life yekuti unodada nezvauinazvo sokuti aiwa Mwari ndokutendai. Neka life chero kakasaita the perfect of it, but unenge neka life kako girl. You know girl? Change girl.
usinoitira weti change girl uchifambira nenguva girl chito upgrade amba mako kana wakuitawo makuhwa uchitawo makuhwa vanhu vachionawo taiwa at least munhu akarongeka zvo kana uchiita makuhwa pasina chisvinhu chauinacho uri kufirei uri kuchirei girl change girl muri kubikei ndakutobikira zvangu oga guys regai ndibike ndiburitsireiwo ndibike zvangu guys chiregai ndibikire kamurume zvangu madonasi zvemukati nachikeni chai change girl kanditombombikira oga zvangu ndisireiwo guys tokuonaika takutobikira zvedu baba pana chekumirira vachipedza kugero vogesa totorova zvedu chikafu kanditika what's cooking chicken ka tiite zvechicken ka change girl don't just be like change girl burisai chicken nacho maburisa ka toswera uri mukona uchiswera utaura jangi uyu apa uri mukona guys you need to change girl ndisireiwo ndiyozobika regai ndichinji guys muswere bhonda kutandadzai andika chana chidangokuudzai ndechekuti you need to upgrade your life than kuswerera zvemakuhwa achibhadharizvo azvibhadhara nti kandichinji chauda mbonobikira baba vakauya vakatsika zimbabwe yavainzi havatsiki vakatsika kuti tsiki kutsika kuti tsiki mama uchida usingadanza haatsiki anenge achitsvage muno haatsike muno anotori nemukadzi hezvo vachititsikika vatitsika ngatitogadzira krismasi tichifamba pole pole haumanikidzwa usahariswe upenyu nemunhu kuti hanzi zvavapapi unoona munhu achida kukubvunza kuti zvavapapi chimbobvunza kuti kwewo yako life yave papi unoda kubvunza zvangu kuti hanzi zvave papi vakamboti vachachata unoda kundimhanyisa kuchata ndione mari yacho yemuchato unoda kundimhanyisa kuchata mari yacho yemuchato ndionawo unayo unoda kuti mhanyisa kuti spidisa iwewo kuti mhanyisa mberi kuti hanzi akati zvikazoti akati achachatasa unofunga kuti unongomuka kuseni uchichata kusakwana munhu anotanga abvisirwa ozochata late after mamonths kwete kunditaura kuti ndanyengwa nhasi hanzi chichata mangwana nekuti ndoda kufadzana newe because who are you change girl who are you to tell me my program uda kundinyorera program yangu uda kundinyorera program yangu ndiwani wewe I love you guys. Merry Christmas and totamba katimbobikira baba. Bye bye guys. Remember our motto #change girl. Ombonyoro kuti change girl nsandadzima zvangu life #change girl. Ilwa sis. Change. Ilwa sis. Change girl. We prepare things. Atimanyiswi atisikumanya change girl. Atimanyiswi program deedu. Atitombomanyiswi. Anditi tinoita zvatoda. Bye guys.